Pane chitiko chinoshamisa vanhu chavanouya vakati aiwa kana iri confusion iri muthe ruling party Zanu-PF kana vakomana vananiki mangwana ngaimboita shoma. Noda kwokuti pane mashoko anouya achibatiwa panapa nevakomana opposition vanadvocate fadzai maere zvashamisa vanhu. Zanapinda mashoko evanoti vosubscribe like or turn on the bell icon. Zanapinda mashoko anobuda achitogwa nevakomana veopposition vakomana kucriticize this government vachiti aiwa you are just wasting money. Panapa pane a post yakaitwa naNick Mangwana some time back ago anyora chiti this morning His Excellency President Mnangagwa had an aerial tour of the Mount Hampet Conference Center construction site. The tour aimed to monitor progress of roads, conference center, and 18 villa construction, which will accommodate heads of state during the Sadc Summit set for August 2024. The 18 villas comprise of Villa 1 Type 12, Villa 2 Type 5, and Villa A Type 1, all to be completed by July 2024. Mashoko avaitaura vachifambisa chiti aiwa mavillas achakompletiwa aiwa by July 2024. But anzanifadzai maere anozonyanyora achiti good morning Nick Mangwana achitega their post. Have you finished the luxury villas yet? What happens to them? What happens to them now that your summit is over? Do you finally accept that this was a great looting exercise and a waste of money? We need new leaders. Panapa Nick Mangwana akudzwa chikwadi namaere achimuudza kuti aiwa makubvumaka kuti this was a great looting exercise nekuwesta mari nekuva incompetent muchiita zvisina basa zvenyu, asi vanhu vachitambura, vanhu vachivata panze, vanhu vachivata nenzara, vanouya zvavo vongotanga ngovaka zvinhu zvavasingakwanisi kupedza, vanouya vachiluta zvatinoona kuti aiwa nyangwe neprogress yacho nyangwe nemakambani angaunziwo anototadza kucompleta the work. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musaona kusubscribe or like, watch on the bell icon.